Nyaya yangu yakadai, ndiri mudzimai akaroorwa zvakanaka ndikachata. Ndakaroorwa mumhuri yekuti handina chandinoipomera asi ini ndini ndakaita dambudziko nenyaya yepressure kubva kushamwari. Ini ndine college yangu, ndiri principal. Ndakatanga college iyi muna 2013 and I was doing well though mastandards angu aive low. Ndaive nevana vangu 200 pachikoro by that time, ndaigutsikana. Muna 2020 after lockdown ndakatanga kutamba nevamwe vane macollege and ndopandakaona kuti no man, ndakasara, zvinova zvinhu zvakandipa pressure. My husband akanditi dai waita zvako wega urege kuteedzera, inga uri kuita zviri nani wani, vana vari kungouya, asi ndakaramba. Ndakasvika pakuenda kunotsvaka mushonga welucky kune imwe n'anga muHighfields. Ndakapiwa kamudzi nemafuta ekuzora everyday and kana mafuta aya apera ndaifanira kumawedzera necooking oil, asi ndaifanira kutanga ndarovera bute pasi ndichireverera pamwe nekutaura zvandaida. Izvi ndaifanira kuzviita zuva risati rabuda muofisi mangu pasina anondiona. Murume wangu hapana chaakaziva, asi ndakapiwa mhiko yekuti ndaifanira kutora mwana wekuside rekumurume wangu wandaizochengeta kubva ari ECD kusvika wapedza grade 7 pachikoro changu. Zvandaifanira kuita, mwana uyu ndaifanira kuzopota ndichimumwisa weti yangu ndakasangana neropa rangu rekumwedzi. Izvi ndaifanira kuzvita pese pandaienda kunguva yangu. Ndaive nekamushonga kandaimwisa mwana uyu kuti aite kakudhaka obva anwa. Shuwa ndabva ikoko ndakanotora mwana wabamukuru kumusha, ivo vakatofara nekuti zvaive zvakaoma. Ndakatanga hangu kushandisa mwana uyu ndikatanga kuita mari ende vabereki vake ndaivachengeta. Ndakatanga hangu kushandisa mwana uyu ndakatanga hangu kushandisa mwana uyu ndikatanga kuita mari ende vabereki vake ndaivachengetawo zvakanaka. Well, last year vakafona vachiti tave kuda mwana. Ndikavaudza kuti ko mangodii kusiya mwana atanga apedza chikoro, asi maiguru vakati hazvigoni, ndipei mwana. Nekuona kuti vakura musoro, ndakaenda kun'anga ndikanopengesa maiguru nababa mukuru nekuti ndaive ndanzwa kuti vainge vakuziva chokwadi chekuti ndakarombera chikoro nemwana wavo. Zvadaro handina kumira mhiko dzangu ende mari ndiri kuita zvekudaro, asi chakunetsa, murume wangu akati achanotora vemhuri yake vagofamba kuti vanzwe kuti kupenga kuri kuita mukoma wake namaiguru chii. Ndakadzokera kun'anga ndikati ndodini. N'anga ikati handifaniri kubata murume wangu kuti awirwe nedambudziko, zvinhu zvangu zvinobva zvadonha. N'anga iyi yakati since une chikoro cheprimary ichi, chekeresa mwana wako, hakuna anosimudza musoro zvakare nenyaya iyi. Ipapo pandiomera kuti ndiuraye mwana wangu. Kushanda kudai kuitira vana ivavo, saka ndikatanga kuuraya ndozodii mangwana ndadya masai? Chandiri kuda iyewo pekuti hamukwanisi here kundiwanira madzibaba anga andivharirawo nyaya iyi kuti dzisafambirwa? Zvakaoma. Selfishness at its highest level. This is selfish, selfish. Vana vako vanofanira kuchengetedzwa, havafanirwi kuurayiwa. Meanwhile unopa mwana weumwe munhu ropa neweti. Madzimai, denga kure, muchaita denga rekuridhirowa kudai, muchadhirowa denga, muendi kudenga imi. Hlai Mwari. Makasimba here tete Chitupa? Endai munokanda kuna Tokwe Mukosi chaimo. Ndinoreurura kuuraya muzukuru walandlord wangu. Ndichaita ndichinja nzvimbo nenguva kuitira kuti ndisazikanwe. Ndakachinjiwa nebasa kuti ndinoshandira kuHarare. Ndakawana imba kuBudiriro zvakanaka zvinengei. Ndakagara pamba pevamwe gogo vaive nevazukuru vavo vaviri. Vabereki vevazukuru ava vaichengeta vana vavo zvese namai vavo. Ini kazhinji ndaiswera ndisipo, ndozongodzoka hangu usiku. Weekend iyo yandaionekwa pano neapo, asi ndakatanga kuona kuti waiti ukasiya shuga iri muhafu waiwana musisina chinhu, chero usavi waiwana hwadyiwa. Asi pamba apa paiva nezvikwambo zvaibira vanhu chikafu nokuti zvaisava normal kana nepaduku pese. Ndakabvunzawo mamwe maroja aigara apa, vaishayawo here zvinhu zvavo. Vakapindura kuti hongu, asi wekubvunza painge pasina nekuti gonhi rawaisiya rakakiwa waingowana rakakiwa. Saka chii chaiitika pamba apa? Imwe pfungwa yakanditi ndanobvunza landlord, anogona ane chaanoona masikati kana maroja ose asipo. Asi mukufungisisa ndakazoona sekuti zvaive zvisingaiti sezvo landlord vaizogona kufunga kuti ndiri kuvapumha umbavha kana kuvafungira zvisirizvo. Saka ndakaita fungira mumwoyo rwendo rwembwa nokuti chinhu chaiba zvinhu mudzimba chaive chanyangira yaona. Ndaizogadzira saizi inokwana. Unhubu uhu hwaifanirwa kupera, asi handina kuziva kuti zvichapera so. Saka ndakaronga tsoro yekubata gonzo raindibira mumba mangu. Kuvhunza munhu wese aingoti hatizivi. Nokudaro ndakanotenga usavi hwangu ndikanyatsobika zvakanaka. Kubika kwaiva kubasa kwangu. Ndaitozikanwa kuti ava kana vachinge vasvika kumapoto zvaifamba zvakanaka. Ndakabva ndaisa chipaketi changu chesoda. Ndikabuda hangu semazuva ese. Sezvo waiva musi weChishanu ndakaenda hangu kuweekend. Ndaizomukira kubasa nomusi weMuvhuro. Ndichipedza weekend ndichidzoka kumba ndakasvikowana pamba pandairoja pakaungana vanhu zvichinzi muzukuru wagogo mudiki akangoti mudumbu mudumbu ndiye sarai. Kwainzi akanonokerwa ndokuita dehydration ndipo pakaperera upenyu hwake. Gogo vanonzi vakaponera kuchipatara namukoti vomhanya mhanya kuisa madrip. Ndakahwihwidza zvakakatyamadza kuti chokwadi Chido ainge afira nyama here? Zvaive nebasa rei chero dai vaitora chikafu mumba mangu. Honai mweya usina mhaka wainge wafa zvinorwadza kudai. Dai ndakaziva haitungamiri hama yangu. Ndakaluza weight vanhu vakafunga kuti ndaifunga Chido. Izvo kwaive kupishana nepfungwa dzisina kugadzikana. Ndinoti ndakarara ndinorota Chido akanditarisa mumaziso chaimo achichurudza musodzi. Nanhasi handina rugare nenyaya iyi. Nechandange ndozviitira hama dzangu. Guilt conscience yandinayo ichandipedza ndichifamba zvokwadi. Zvinonzi wani nevakuru chabikwa chaora. Zvichireva kuti ndakakosa zvinhu zvisina maturo. Chido ndakakutadzira mwana wangu. Handina zororo mumwoyo mangu. Handina rugare. Mweya wako ngauzorore murugare nekusingaperi. Very sad kuti chikafu. Chikafu here chaicho? Chikafu. Tatenda. Ndipo paperera nyaya yedu. Tokumbirawo kuti mutipe malove nemalikes. Tipewo malove nemalikes. Timbosvika 1000 maloves nemalikes.